mwana akatakurwa nezuro akaenda kuHarare kupostmortem akasvika kuHarare akaitwa postmortem. Zveshuwa kune vanhu vakaenda wetakazotuma kuti waende kotimiririra kuhama dzedu kusaidi kwedu. Ngatidzokei pamakaudzwa kunzi mwana akarohwa nesimbi musoro. Makawana mukana wekubvunza here kuti akarohwa position ipi? Mhuri yeZimbabwe nhasi uno tiri kunzvimbo yatinoti yekwaMushohwe kuKondozi, kunova iko ndokumusha kwemukomana Wayne akafa zvisizvo, akaonekwa ari mumvura murwizi rwekwaOdzi. Regai tijekese nyaya idzi imbiri, kune imwe iri kufamba futi yaWayne yakada kufanana neiyi, but iyi yakaitikira kuno kwaOdzi. Nhasi uno ndi 28 July 2026 ndiro zuva raari kuradzikwa, saka tiri panhamo parufu pari kuchengetwa mukomana uyu nhasi 28 July 2026. Postmortem yemukomana yakaitwa nezuro 27 July 2026. So nhasi uno chaiye ndozuva raari kuchengetwa. Tinoti mweya wake uzorore murugare, uye Mwari wemasimba ose asimbise nekunyaradza hama dzose nemhuri yose yeZimbabwe. So taita zvakare rombo rakanaka rekutaura zvakare nehama dzemufi maringe nekuti tinzwisise kuti sezvo postmortem yakabuda kudai, yakabuda ichiti chinyi, maresults acho ndeapi. Saka takwanisa kutaura zvakare nasekuru hanzvadzi yamai vemufi, tikataura nehanzvadzi yemufi uyo akanga atoripo pakuenda kuHarare nekudzoka zvakare, namainini munin'ina wamai vakanga varipo zvakare. Regai tinzwe hama idzi dzichisanangura kuti zvakafamba sei. Mwari akukomborera kuti zvakanaka. Thank you very much. Tadzokazve sekuru. Ndisekuru zviya handiti? Sekuru vaWayne. Tochiti pamwe. Tadzokazve kuzoda kuzwisisa kuti nyaya yedu yava papi, nekuti takafonerwa kunzi mukomana wakadzoka, postmortem yakaitwa ende ari kuchengetwa nhasi. Ndizvozvo chaizvo. Ichokwadi here ichocho? Amen. Urongwa huri kufamba zvakanaka? Urongwa huri kufamba zvakanaka. Tingati kubva patakaisa mukomana kuchipatara kumochari, takamuendesa iri Saturday. Saka mukomana tingangoti Friday petakamuona mukomana ndipo petakatanga pakauya mapurisa akauya achizotora mukomana. Ana musi Friday haana kukwanisa kumutora because vakanga vari kutaura nenhau yekuti mamiriro akaita mukomana nezvaari nezvekutaurwa zvakasiyana. Saka mapurisa akazosvika pakuti kunoti zvapamurimi kuti munoda zvipi, munoda kuti iri titi munhu akaerera nemvura here, kana matoti munhu akaerera nemvura totora munhu wenyu nhasi tobva taenda naye mumaindi kochengeta munhu wenyu. Saka isu takaenda kopukana napo kusvikira wazoti munhu hatichakwanisi kumubata nhasi, wobva wadzokera. Wakazouya komutora Saturday makuseni, wakaita zvawakaita, wakapikicha, wachimupikicha zvese wakaita, uchibva wamutora wobva taenda naye kwaMutare, takaenda komusiya kwaMutare. Saka takazopiwa date rekunzi musi wa27 ndipo pamuchazouya nemunhu wenyu postmortem, mushure mekunge abhukwa according nemadays mabhukirwa andikwana ikoko. Ina ndingazozvizivi hangu, asi takangotaurirwa kunzi munhu wenyu wabhukwa kunzi musi wa27 ndio musi wachirwa postmortem. Zveshuwa kune vanhu vakaenda wetakazotuma kuti waende kotimiririra kuhama dzedu kusaidi kwedu, kusanganisira Winnie hanzvadzi yake, iye Wayne wacho, kouya uyo Emily hanzvadzi yangu. Ndivo vanhu vakazoenda vachienda komumirira kuti vaone kuti mwana zvakafumira sei. Asi kwavabvunza kuma ndaita namatsanangudza andiita ati mwana anzi akarohwa mumusoro nesimbi, ndio masuku endasangana nawo. Saka izvozvi tapa nguva yekuti tichitange kuti basa rake richione kuitwa nhasi, hatichione kumuchengeta. Taakuzvipa kumaoko ehurumende kuti ndio yakuite basa rayo.
isusu hatina petinokwanisa kuita kana kuti tingaziya kuti todini, asi tinova tichingobvunza kuti nyaya yedu iri kufamba here, mwana wedu wakazodini, kuti takazoti wakapondwa ngesimbi zvakazofamba sei, ndopetari izvo. Saka nhasi unowu izuva rangu riri kundidzamira mukati meupenyu hwangu, ndichitarisa kuti Wayne handichazomoni futi mukati meupenyu, zvabva zvaguma nhasi. Ndomashoko endinawo. Sorry sekuru, Mwari akunyaradzei. Saka tinoti isusu vasikana ava tu vatasiya paseri apa ndo vachatipa rizere maringe nepostmortem, handiti? Ndizvozvo. Okay, tisati tataura nevasikana ava, imimi muchiona mutumbi wemukomana uyu wanga wakakwana here, uye mapurisa akati chii? Mutumbi wemukomana uyu kungoutarisa waingoona kuti wanga wakakwana, kasi pane zvinhu zvakaite zviviri zvitatu zvakandinetsa inini. Chimwe chinhu chakandinetsa, mwana uyu akabva pana pakapfeka hembe yake zvakanaka, asi petakazomuona yanga yapidipudzwa kunze kwamukati kwakunze, zvichireva kuti mwana uyu hembe iyi, nini kufunga kwangu mani ndakufunga kuti mwana uyu akatombokumurwa hembe dzaanga inadzo. Bhurugwa anga asina, wanga angosara nekapendi kemukati chete. Bhurugwa hatina kuriona. Hamuna kutoriona? Hatina kuriona. Chandakanzoti chakaoneka hanzi mapushi neheti, ndo zvinhu zviri kunzi ndo zvakaoneka pakutanga paari kunzi akasiyiwa newakomana vainzi wanga ari kuti tiri kumubatsira wachiwa. Okay. Kureva kuti panogononga paine zvinhu zvikuru zvakaitika. Ichokwadi, handiti? Ngokuti iwacho kana mukamutarisa waitoratidza kuti munhu wanga asi mumvura, aba kutaura chokwadi. Maoko achita ndo aingoratidza kuti anga akanyikwa mvura. Kuya kufacebook kwako akakodibidzwa nemakumbo kungogura hafu tichidzika pasapo, ndo zvinhu chete zvaingoratidza zviri mumvura. Mumwe kwacho kwese kwaitoratidza kuti munhu akamire zvakati ende wakarohwe zvakadai, zvinhu zvaitooneka, especially kumusana uku kwaioneka. Koya mumusoro kwaungaita bliki zvakaita foni yenye, kuratidza kuti manga makadunduwire ropa zvaitooneka, because anga akabva kugerwa, musi wakagerwa ndiye musi wakasakatika mwana uyu. Shame. Okay. Right, pane chamungafungidzira kuti vanhu vakaponda mwana uyu kuti vatore here chainga nacho, kana kuti pamwe ndezvemarituals zvekudrena vana ropa? Inini semaonero angu nemafungira angu panyaya yaWayne paakaroverwa paShabhini, Shabhini iri rine mukurumbira wekuti mabhazi ese nyangwe egovernment ndo paanotoya chirara. But ndifunga kuti sevanhu vari kutsvaga nyaya iyi, mukasvikawo paShabhini pacho mungaona chimiro chiripo kuti chingaita here kuti bhazi ringakodzere kwekorara ipapa. Hapana mapepa ekutengesa doro. Saka mwana paakapondwa, Mwari kutaura kuti takati ngatitore mwana timuise mumba, ngokuti ropa raakubuda rawanda, asi mudzi wepo hanzi akaramba. 1 2 munhu ari kunzi akarowa mwana uchibhakera, ari kunzi ane 17 years, mushandi wake wemwombe, iye murume wetu tauri nezvake. Saka ivo apa hapasi kuchanyasa kundijekera ba kundizoziva kuti mwana uyu chinhu chakazombonyasa kuitika. Wanga aine mari here, asi wangatotaura futi nyaya yekunzi wanga ageza mutaka wake, ngokuti waite zvichikorokozva muizi maudzu. Okay. Pakanaka sekuru, tinotenda nemasoko enyaya. Regai timbonzwa vasikana vamuri kuti vakanga varipo pakataurwa mari results epostmortem. Tinotenda. Mazvita. Right, apa ndiri kutaura nani? Muri kutaura naEmily Muchaembera. Ndiri mainini wemwana ashaika. Muri munin'ina wamai? Nematambudziko maini? Aiwa, ari kuonekwa. Pandakauya panapa last time mamuripo here? Ndanga ndisipo. Okay. Asi pakutakurwa kwemwana kuenda kuHarare kuzodzoka kusvika nhasi uno mwana akuchengetwa manga mwapo. Zvakafamba sei? Mungatiudzawo here kutangira pakutakurwa kwemwana kusvikira nhasi uno? Mwana akatakurwa nezuro, akaenda kuHarare kupostmortem. Akasvika kuHarare akaitwa postmortem, yakabudisa maresults ekuti mwana akarohwa nesimbi mumusoro. Shame. Tikadzoka nemwana tikapinda maMutare kwatakazonotsvaga funeral policy yekuti tikwanise kuviga mwana wedu. Asi kuti chiri kutirwadza ndechekuti mwana wedu akarohwa, sekuru wako akaitwa nezuro wacho. Tanga tine shungu yekuti semwana
kana munhu afa ndo munozviziva kuti mune matsvagawo kana hembe zvekuti mumupfekedze, asi nezvaakanga ari hatina kukwanisa kuti mwana asenge achipfekedzwa hembe idzodzo. Wanga afuta? Anga asingachaiti. Shame. Hai, saka vari kutaura kuti akarohwa, makaudzwa here kuti position ipi kana kuti kangani? Vari kuti mumusoro ndomari akarohwa nepasaidi apa. Ndovari kuti akarohwa kumusana, kumusana kwese kwakarohwako. Kumusana kuri kutooneka kuti kwakarohwa. Kumusana kwaitooneka kuti akarohwa kumusana kwese. Saka simbi yakarova mumusoro, ndambodzwa ndiani kwanga achitanzi pahuma nekugotsi? Because pahuma apa paitariswa kuti papakadondowera ropa nemumusoro mese makaita black. Saka munhu haana kurohwa kawani? Haana kurohwa kawani. Saka zviri pachena kuti mukomana ari kunzi akamurova blow akadonha pasi, zvichida kana ariye akazomutevera, asi kana asiye kune vamwe vakapindira nyaya. Kana iye ari kuti akarohwa kawanika, kune vakazomutevera vakarova. Kune vakazomutevera vakarova. Pane paitika mhosva munhu haangotangi nekubvuma kuti ndakazomurova kakawanda kana kuti ndakamurova ipapa akabva. Okay. Zviri kutoratidza pachena kuti mukomana zveshuwa akafa atambura. Musadaro? Pane paunonyatsa kuona kuti shuwa munhu akafa atambura. Kana zvekunzi mwana akatohwa nemvura hakuna zvakadaro. Kuti rwadza semhuri. Mwana mukomana wokuti ndiwo unonga wakatarisira kuti ndiye first born ndayarutsa, ndakutarisirwa kuchengetwa nemwana, obva wasangana nezvinhu zvine zvakadai, zvinhu zvinorwadza. Hazvitambiriki. Mainini muchacherechedza kuti Wayne anga nemakore mangani? Anga ane 29 years. Chinondirwadza ndechekuti Wayne anga ane 29 years, munhu akatononoka kuroora. Zvekuti dai wari wamwe wanokurumidza kuroora, angadai atone mukadzi nevana. Asi Wayne akanonoka kuroora. Obva wazongonzwa kuti mwana aponwa, mwana atofa. Hatina kupi pamwe chiri kutiwadza kuti Wayne tichazomuonera papi. Dai anga tomboti kuti aine kamwana kaasiya, taiti ndo patichaonera Wayne. Asi hatina. Kufunga kwenyu pane here changa china Wayne chaidiwa nemhondi idzi kana kuti kuona kwenyu? Ndingati semwana aienda kunotsvaga kumamainzi, kunokorokoza zvinoita vamwe vana achitsvaga mari yake. Pamwe hatichazivi, pamwe akanga aita mari nekuti vamwe vari kutaura kuti akanga ageza mavhu akanga ageza. Saka takutofunga kuti pamwe anga aine mari ndiyo yakatorwa yavaida. Hatichazive kana kutiwo kozi paakaroverwa handiti pari kunzi pashabhini. Pamwe vanewo mishonga yekuti bhizinesi ravo rikure zvavaida kuzama kugadzira. Hatichazivi. Takutongomirira vekutema kuti vaite basa. Wow. Hey. Mune here masoko amungada kutaura kumhuri yeZimbabwe, especially kunyanya kunzvimbo iyoyo yakaitikira zvinhu izvi? Inini hangu chandoda kunyanya kutaura ndechekuti ndanga ndichikumbira kuti kana paita nzvimbo dzakadai dzinenge dzichitengeswa zvinodhaka sezviri kuitwa panzvimbo yeAdra wapo, tanga tichikumbira kuti vemutemo vaite basa. Ndofunga kune mantra ari kunzi say no to drugs. Ndakukumbira kuti mayuthi dai vavana zvekuita vabude mumadrugs. Because mwana akawane zvekuita kana kutosatotambira munzvimbo idzodzo, nekuti unozoguma wasvika panzvimbo yasvika Wayne yatinenge tisingatarisiri. Regai titi Mwari wemasimba ose akusimbisei panguva yakadai, akunyaradzei, handitika mucheme netariro. Soko raMwari rinoti Mwari anopa, Mwari anotora, uye chinhu chimwe nachimwe chakatarirwa nguva yacho naMwari. Mwari haanyanyi kuita mistake zvichida pamwe pane purpose yazviitira. Ndinofunga kuti masoko yo anokubatsirai kuzvinyaradza. Mazvita kuti tiri kutaura nani mosheedzesa? Kutaura naWinnet Chirara, hanzvadzi yaWayne. Winnet Chirara, hanzvadzi yaWayne. Hanzvadzi yaWayne. Tine urombo tete nekurasikirwa namukoma nabrother yenyu Wayne. Right. Chatinoda kunyanya kunzwa ndechekuti kubva zvakatakurwa Wayne kusvika nhasi adzoka, mukatitsanangurirawo here kuti zvakafamba sei? Kubva pakatakurwa chienda kwaMutare. Kusvikira azoenda kupostmortem kusvika nhasi. Alright. Kubva patakamutakura tichaenda kwaMutare.
takangosara tikaungana semhuri tikazofonerana nemapurisa kuti postmortem yakanzi iri kuitwa musi wa27 saka ndopatakazotaurirwa kunzi munofanira kuuya kupolisi kuma11 then muone kuenda kutauni because na3 musi wa27 na3 o'clock taifanira kusimuka mamutare nebhodhi tichienda kuHarare. Saka takabva taronga sekudaro takataenda kwapolisi patanopiwa mupurisa atakapiwa kubva taenda naye kwaMutare. Taenda kwaMutare 3 dzakakwana mota yepolisi yakauya tikatakura bhodhi yedu tikaenda naye kuHarare. Wedzira kuti dai dzese bichana tikaenda naye kuHarare. MuHarare takati tanzi tofanira kusvika na7 o'clock sekiri takanga tamuHarare. Tobva taenda kuhospital kwacho tichinosvika paya takabva mupurisa akabva atosvika ubva atotanga kutofambisa mapepers acho tobva tatogara hedu. Tagara kudaro so munhu wedu akabva azotorwa kubva apinda kubva anotariswa. Paakaenda kunotariswa isusu hatina kukwanisa kudini, hatina kuenda, kwakanzi mupurisa ndiwo anoenda. Saka isusu takasara takagara panze. Mupurisa obva aenda kubva anotariswa. Akazotiunzira pepa raakauya naro. Bepa raakatiunzira ranga rakanyorwa kunzi mukomana akarohwa nesimbi mumusoro. Ndo bepa ratakapiwa. Tobva tatopuwa bhodhi yedu paya. Kobva tatouya patatosvika maMutare. Tobva taenda kupolisi yatatakajoina. Tichisvika ikoko patasiya bhodhi yedu ichidhireswa. Ndo paakati paridiwa chiburial. Ndo patakabva tabuda tichinotsvaga burial. Saka pepa ratakapuwa kuhospital rakasara hatina kuzokwanisa kuuya naro. Chatakazongopiwa iburial tobva tapuwa bhodhi yedu tobva tauya nayo kwa. Okay. Ngatidzokei pamakaudzwa kunzi mwana akarohwa nesimbi mumusoro. Makawana mukana wekubvunza here kuti akarohwa position ipi? Watakazongotaura naye mupurisa pakangotaurwa nyaya yekunzi akarohwa kumusoro kugotso. Ndiye munhu atakataura naye kozi zvaitaurwa kunzi mumusoro make mama akadontoera ropa. Ndo zvaakangokwanisa kutitsanangurira. Okay. Wow. All right. Kufunga kwenyu munofunga kuti vanhu vakarohwa mwana vaidei? Pane chachina weini here chavaida? Isusu ini hangu pachangu handizozivi kuti iye akanga ainei. Kozi munhu anonga achingotsvaga-tsvagawo. Otherwise pamwe akanga aine mari hatizozivi. Kana kuti vanhu vanga vari kutsvagawo hawo zvemarituals hatizozivi kuti vanhu vakamurowa chaizvo waidei paari. Okay. Masoko enye kupedzisira tete kumhuri yeZimbabwe yakateerera kana kune hurumende kana kune nzvimbo iyoyo yeAdha kuri kuparwa mhosva idzo. Mune here zvekutaura? Ini nangu chekunyanya kutaura hangu handina zvakanyanya. Nenyaya yekuti ndiri kurwadziwa nechiitiko ichi. Maitikiro azvakaita acho ndanga ndisina kuzviti ndinozvitarisira kana kuti tichazonga tiri panguva yakadai. Saka ndinongoti ndiri kurwadziwa nezvandakasangana nazvo. Alright tete, regai titi Mwari werugare akusimbisei akunyaradzei handitika panguva yakadai mungoisa tariro yenyu muna Mwari. Mwari anonyaradza asiyana nesu vanhu. Tinotenda kuti basa rose richatungamirirwa kuti rifambe zvakanaka uyezve mapurisa achapfuurira mberi nekuita basa rawo zvakanaka kuitira kusvikira mhondi idzi dzasungwa. Tinotenda. Mazvita. Pandakapedzisira kuuya pano ndakatsanangura ndikati munzvimbo inonzi Adha Transau kumaChina tikada kushandisa language yevakomana vechizvino zvino tinoti muri kuvhurwa hombe. Munzvimbo iyi muri kuita kunga mune vamwe vanhu vasingagari munyika yeZimbabwe. Inzvimbo diki isina kunyanya kukura but kuparwa kwemhosva kuri kunyanya kukura munzvimbo iyi.
Ndinotenda kuti pavidhiyo rakapfuura ratakabva kuisa panapa mwakaona mufundisi naelda veimwe chechi yanga iri munzvimbo iyoyo vachitsanangura zvakaitika pachechi pavo kuti kwakasvika vakomana vanga vakadhakwa vakarova vanhu vaine mabhodhoro pakabiwa mafoni nezvimwe zvinhu zvakabiwa ipapo. Mangwana wacho takagamuchira shoko rekuti pane umwe musha wakapindirwa masikati kuma 11 pakatorwa gas tank 5 kg, pakatorwa mabhatiri, masolar battery mairi, solar controller, mafoni, zvitupa newallet zvakatorwa. Izvi zvose zvanga zvichiitikira munzvimbo iyoyo. Kune macases akawanda anosanganisira emukomana watakambobudisa anonzi Dinek Chikata uya akarohwa akatyorwa ruoko munzvimbo imwe chete iyoyo zvakare. Kuri kubuda zvemacases akawanda maringe nekubatwa kwevanhu inonzi kunzi usiku vanodzipwa vachifamba votorerwa zvinhu, vamwe vacho vari kutosvika pakufa asi vafa pari kufungidzirwa kunzi vari kuzokandwa munjanji. Gutsu rouya zvochiita sekunge atsikwa negutsu train. Tichifamba munzvimbo iyi takavongorora tikaona kuti muri kunyanya kuitwa zvemadrugs munzvimbo iyoyi. Vakomana vechidiki varimo vari kunyanya kuita zvemadrugs. Mune tikatarisa nyika yedu yeZimbabwe, vakomana vakawanda vari kuswera muchikorokoza vachitsvaga mari, vamwe vachiita zvakasiyana siyana. Asi munzvimbo iyi tiri kuona kuti mune vakomana vakawanda vanoswera vachingombeka mbeka vasina zvavari kuita munzvimbo iyoyi. Chimwe zvechatiri kuona chinenge chiri kukonzera munzvimbo iyi, hatisikadi kunyanya kublema vana vemhuri yakatamiswa kubva kwaChiadzwa. Tinozviziva kuti vamwe vacho vanenge varimo vari kuita izvozvo. Asi isu tichiongorora tichitarisa munzvimbo iyi tiri kuona sekuti vamwe vanhu vari kuya vachiloja munzvimbo iyoyi ndo vazokonzera maproblems. Nechikonzero chokuti dzimba zhinji dzakawanda dziri imomo, vagari vemo vacho havachagari, vakadzoka kwavakabviswa kwaChiadzwa pavakatamiswa panguva yeDiamond, vakasiya dzimba dzavo dzisina vanhu. Saka dzimwe dzacho dzaakugarwa nemaloja avasingazivi kuti anobvepi, ndiani uye anoita nezvei. Saka nekumwe kutaura tiri kutaura kuti nzvimbo iyi yaita matambudziko akati kurei. Kunoda kuiswa madziso nehurumende kuti kungagadziriswa sei. Patakataura na coordinator Nyakunu vatiri kuti isusu village head munzvimbo iyoyo vanocoordinata vanhu vese vakabva kwaChiadzwa, vakamboraisa point yekuti dai maiswa bhesi remapurisa munzvimbo iyi kuitira kuti kuparwa kwemhosva munzvimbo iyi kuite kuchiderera, kuchidzikira, nekuti vanhu vanenge voziva kuti mapurisa ari padhuze. So hama dzangu, ndo zvatataka kubatirai zuva ranhasi pari kuchengetwa mukomana Wayne. Mukomana akafa mufiro unorwadza, unosuvisa, unochemedza. Tichapfurira mberi tichikuzivisai kuti nyaya iyi yazosvika kupi, vapari vemhosva vazobatwa here, pane vazosungwa here, kana kuti hama dzazofunga kuita sei, vafamba here, vaenda here kwamambo kundoisa nyaya yavo. Zvese zvinenge zvaitika tinokuzivisai. Garai muri pano paUtindi TV, makabaya pakanzi subscribe, muchilaika nekushare kuti zviite zvakanaka. God bless you. Thank you. Bye bye. Mutongi